ngative norudo pakati pedu kuti tikwanise kuite zvinhu sepatakapikirwa napo ndiMwari kuti tinofanirwa kubata basa reevhangeri. Shoko redu todudzirana vari ipapo. Bhuku redu rinoti kwai vakanga vano umwe nokufunga kumwe. Mweya waJesu wakadzaka. Umwe noumwe uchitaura nendimi dzakauya dzichiita somurazvo womoto kumhara pamusoro pomwe noumwe wavo. Saka kai vanhu vakanga varipo vauye kuona vamwe akabve Pondo nepi nepi vakati vakomana vanhu madhakwa. Apostori Peter uzere nomweya mutsvene kwakusumuka pakati pavo kuti asati wadhakwa handizvoperi zvakataurwa ndiJoeri. Joeri wakataura unoti vanakomana nevanasikana vachaprofita, vatana vacharota hope. Ndizvo izvo zvamakuona nhasi zvakiitika. Dai kunyari kudhakwa kwenyuko kuna wanga wamwe dorereko zvino. Ngekuti Peter wanga wotaure chinhu ichocho icho. Saka ndoti isu tiri kupa kupemberere zvinhu zvatakaitirwa zvakanaka zvikadai. Peter kuti handisati wadhakwa vanhu. Kwakutori reference ipapo, reference roti 5 naEfeso. Chiregai kudhakwa nedoro. Asi zadzwai ngomweya mutsvene. Mutendi wakazadzwa nomukumbi wati chechetere kuzadze musoro. Tatari unozoona pamwe mugandi wapfa. Kureka kuti alright Mesia wotatarika zvako ngomweya kudai. Audoni unoramba wakambati tsi. Mweya waJesu wadzaka. Vabhuruku ugara wakambogwira mugwira majamiyo. Makambogwirani. Pamawere paya. Pamawere panoti nyangwe negudo rinotambudzika ndipo. Asi mweya waJesu wadzaka pana James gudo. Vanhu vakati pakudzaka naipapo kuti pota. Vanhu vanga vakagara mugoma vakati James gudo wafa. Izvo mweya waJesu wadzaka ngepasikabviri kuti kungodzaka kwakudzaka James gudo wafa. Bishop Zabbede akati gatira bate ngironzera ndakaona we. Ndakaona. Vakazoona James gudo ndimi dzorira somoto pandara. Wouya. Vanhu vese kwakushamiswa kuti munhu wadzaka nepapa unorarama. Izvo mweya waJesu hauna basa nazvo. Kana mweya waJesu wazara munhu zvese unoita zvese hauna chipauno hapana pausingatsiki. Saka takapuwe chinhu chakapfuura nokunaka. Mweya waJesu watakasimbiswa wakadzaka ngezuva iro Yesu wakanga akaungana vanga vazara nomweya waMwari stereki. Ipapo ndimi dzikaonekwa. Peter unoti ndo zvakataurwa zviyazvi. Joeri unoti zvichazoitika. Saka tiri pano ngeshoko iroro. Funda tizwe. Toverenga 8 verse 14. Ho. Mabasa apostori. Kwazo. Simon Ng'anga. Oi, mweya wanga nekuri kuti ndinoda kutangire paratangira pa 12. Murume wanga uchizviite shashama. Vhangeri vapostori vasati vasvikapo waizviite nyanzvi uchiita sounoshamisira vanhu ngoung'anga hwake. Uchiite tunhu twaite vanhu vese munyika vakanga vomuta kuti amuchawanikwa ndo munhu. Munhu iye wakanga woita somunhu une simba guru kwazvo. Rugare ngarive nemimi. Toverenga 14 verse. Ho. Zvino vaapostoli vaiva paJerusarema. Vapostori paJerusarema manje. Vakati vanzwa kuti Samaria vakanga vagamuchira. Samaria shoko raMwari rotokurawo sezvinoitwa paJerusarema pana. Vakatuma Petro naJohani kwavari. Vakatuma Peter naJohani vakati chimboendai Samaria. Mumbondoona kunaka kwezvinhu izvozvo kuti zvakadini. Zvinhu zvetinonzwa ikweyo. Ngokuti Filipo ndiye wakanga waparidza stereki. Filipo wakanga waparidza muguta reSamaria iroro. Vanhu vakatenda Jesu. Saka Peter naJohani vakuru vepaJerusarema vakati Peter naJohani chimbokwirai ikweyo mumbondonzwa kuti zviri pakadini. Shoko raMwari riri kubata basa paSamaria. Funda tizwe. 15 verse. Ho. Ivo vakaburikirako. Vakasvika ikweyo. Vakavanyengeterera. Ya. Kuti vapiwe mweya mutsvene. Vakuvanamatira mweya waJesu ngauzare mukati mevanhu.
vasvikapo vakanyengetera zvikuru. Aikona kozvinezvi mabhishopu vakuvamba iti handidi kunzwe mweya unoti riri, handidi kunzwe unodini. Vasvikapapo vakavanyengetera zvikuru, vavanyengetera mweya waJesu wakabuda nesimba kwazvo ukabata basa mukati mevanhu. Mweya ukachena wanyengeterwa unobata basa, unoporesa, unoparidza, unoprofita, unotamba, unoridze ngoma, unoimba. Kuimbira Mwari vakaimba stereki vari mutorongo ngezuva riya. Kwai vakaimba nokunyengetera, torongo rikatinhira. Mweya waJesu wasvika zviya unoite zvinhu zvese. Vakaimba vakanamata stereki vakomana vari mukati metorongo. Torongo rikasununguka, maketani akadonha. Rwiyo rwaimbwa rweZioni. Vamwe vachadi kuimba Zioni, vamwe vakuona sokuti nziyo dzeZioni hadzisi. Kana vakaimba dzavo dzavachimba vazoti ngatichimbeimba rwenyasha. Kana mukadya voti rwenyasha voda kuimba rwechipostori. Unozonzwa votanga kuti kunonzi yavanguva yavatumwa yokuite basa, yavanguva yavatumwa yokuite basa. Vakuti kwaitoimba rwenyasha. DzeZioni hadzine nyasha. Ndozvo munenge bichifunga kuti dziyo dzeZioni hadzine nyasha. Jehovha wangu muri mambo ozawane. Jehovha wangu muri mambo ozawane. Nyangwe dewe zvakaita semani usaridza zvako ngoma yechibobira. Zvino unonzwa kuti Mwari wangu woda kundibetsera pano. Simba rinouya kakunamatira. Vapostori vasvika vaona vakomana vakubata basa raMwari robatwa. Vakavaise maoko kuti mweya waJesu ngaumuke ubate nesimba. Nyange takaungana pano ndinoti mweya waJesu ngaupinde mukati menyumba ubate nesimba. Vanoparidza vaparidze, vanoprofita ngavaprofite, vanoimba ngavaimbe, vanotamba ngavatambe, vanoridze ngoma yoridzwe zvakanaka. Mweya waJesu utitungamirire tirege kuite zvinhu zvenyama yedu asi zvinhu zvomweya waMwari. Mweya waJesu wadzaka wakabata basa guru. Peter naJohani vanonzi kwirai Samaria. Tinonzwa kuti Samaria mweya wakachena uri kubata basa kuri kuite zvinhu zvikuru. Inde ikweyo Peter naJohani vasvika vakanyengeterera vanhu. Mweya waJesu ukazara mukati menyama dzevanhu. Saka mweya waJesu ngaukuzadze mese kuti umwe naumwe paunenge uchiita napo ndiro mwanga dzibviswe mukati memweya yedu. Kuyekana ngakubviswe mukati memweya yedu. Kushora ngakubviswe mukati memweya yedu. Ngatizadzwe nomweya waMwari. Mweya waJesu unobata mabasa ese anofanirwa kubatwa. Vakomana vanzwa kuti Samaria kwete chisikabviri vakakwireyo ma. Amen. Amen. Amen.